Munasha totamba hedu, but mukutamba umu there is something chakawanda chiri very special. Iwe, do you know kuti kuuya kwandenge ndichiita kumareni kwenyu vanhu vari kutofungera nezvazvo, asi vanhu vautofanira kutongovamisa kawani. Hei Munashi, kuri kufungeko kuti zii kudaro? Iyo andina dansa nanyira umweki plus andina kuwacha uniform kumbo. Saka uri kureva kuti zvese zvandataura hapana kana chawanzwa? Unobhora.